Risheje suva ripejo kuya, rimwe ra mazuva ishe vanouya kuzotora vanhu vavo. This is a song from the late Jackie Madondo. Hanzi mukubwaira kwezvisu, Mwari vanenge vauya, mambo Jesu vanenge vadzoka zvekare. Saka hanzi mutendi hama, viewers at home, kana uchiri panguva yekuvhairira umwemu, kana uchiri panguva yekutuka nekushora, hanzi just kubwaira kwezviziso. Hanzi chigarai makagadzirira isuku SDTV, tiri kuti SDTV yauya. Mukubwaira kweziso tinenge ta somewhere. Saka don't miss the opportunity, come to SDTV, raise someone, inspire someone, motivate someone, save a life. Probably the show yaunenge wavinga icharararamisa munhu anga akufunga kupedza upenyu hwake nenhau yekuti matambudziko amuwandira kana kuti zviri mudzimba zvamushungurudza. Saka wehama, come to SDTV. The time is now or never. Rise and shine. SDTV, we are here for you.